Mobata mese zvemaoko sana lochata cheka. Amai maenda kure mutanga nepakati apa. Ya pedu. Icho. Eshe. Uridza zvana mai. Icho. Cheka izve apa nepakati futi toni. Icho. Right. Icho. Irakakuisa ini. Chicheka itoni. Muri vaviri. Hasi makutochata pano nhasi nyueri. Right. Ndipate banga. Vapchai tora chipisi mubodyisa baby. Zvakashandei. Baby, it's because I'm trying. What do you right, baby? That is kiss it on. Daddy. What I eat? Sakaji, number 2. I have a Boba piece Kenya stone. Paste na chocolate. I don't talk about sleep. To a minute. Oh, two children. I think I can kuchema. Oh. Warininya. Right, chipopa yawo mashankara pisi yawo. Kunyango mukavapa huru iyo hazvina mhaka. Kana wapa plate yacho zvakangonaka. Rova ite. Isho. Ukuzwa sei? Toenda handimboenda kuna sisiroro vanhu vasista vakenya. Uya tione sisiroro mupeche isi chakadetoni. Kubushira kwendepi? Uchira kana watozorana. Oh. Banga ndosajiri vigaga. Uchicheka mapisi tudiki. Kuno kutora takaenda. Mopawo unonzani Kennedy. Ngopai Kennedy yatore uyapura. Mupe apa. Mpai. Chango sara useni. Kennedy wa. Jani uite piko uyu. Rumbi. Tachajera uyu na makusara sure mazano kwakuya uyekera. Rumbi. Mpe iro. Tizvona toka. Uchira. Washambira mberi. Icho. Ipa yekera kasi vakoma yekera. Ichi chipidzokera kupa uzi. Chocho. Kuti kuzowana zvidoko. Kuchema kusiko kupuwa. Kotapirisa Anditi kachema manje unonyimwa. Maplace ndaita mashomo. Wanzo. Ndai na vakoma. Vakoma also. Kuri say my love ni my likes. I say my love ni my likes. Ali boere. Ushato kulupinga. Uchandizibe. Ndani wasara. Vaisimuzo tichekera toinda. Saka thank you guys. Oh, ichitenga vanhu nchipe banga. Banga pakamira. Notenda mashamani. Urambe makadero kuti rangaridzawo zvechirungu atizizi. Asi munhu wese wachidi washivo ina. Washivo ina? Ndasakupuwere. Wachiwo ina. Saka notenda. Zvamaiita. Amen. Murabe makadairo. Amen. Imbuzeze udaye mbuya ari kutarza kwachekwa. Hata mshaoni. Face yani ya aba. Oh, ari kuchema.
Akuchema. Owo kuti kuda hayi kutanza kuchema daka keke kadi. Pati chekai. Asuda zvokuzo. Keke. Akatotsa mwazinga kaiti. Uda Mupe. Banga keke anzi ati mupe. Uda mupe. Shuwa na mwari pakaipa. Mupe diki. Ano kana aida kudya. Madita Ano kaguta. Keke rinozomuzwa iyo iwe zeka Rabo. Mutombo mnyima mutombo chinja test bites. Asi sekera munyachi kudya zvakanyanya kai. Amudi zviri kunyanya kuekera. Vanda unyaza kutera. Yeke achibva ipoti pese kutenda. Saka mupesi siroro. Vanenge zema zingakudi mai. Kungopa ndiye unogwa mudumbu nhasi. Uyu kai. Unaona mai. Ndio undi iripo. Kana katoshewa hativati pano kuti. Right. Saka guys, thank you very much. New Year yedu yapera. Tasingazviti New Year kuno kwamfana. Tatoti tazokubata meno mberi saka tongoramba tichidzoswa. Tikadzoswa tingarambi. Tinoda kutenda Mwari nezvinhu zvakadero. Amen. Mapinda mukati memusha mukapedza chikarenga muri kuita pichana isati zizi zvamunoronga. Hanina ndichozvizivo. Ndokuzvisa kune kuna Mwari. Amen. Kuti kana nyango zviripo zvisipo asi shuwa ndoda kutenda. Amen. Rudo charwo tafara zvingambeti. Tatoonana futi nava vanda ndakambona kamwe ndio tadzokoroa. Papri interview. Kutotanga kuonana. Ndakavazotoingu dzikubatsika ndakambokuona ndikati azviri kwazvindopa pandaitaura pano. Saka zvinoda kutenda vashamari. Ndinotenda nezvataona pano nhasi nezvimwe zvatakambodya. Ndinozvitenda mashamari enzi matikowo zvimwe zvatasingazivi. Amazangara tichaureko kupesa ndi. Hey baby. Zokwadi tinotenda kuti basa rinoonekwa rakanaka rorumbidzwa nounodarika nokunzwa nokuti basa rakangonaka. Uye makati gonera nderimwe dambudziko romuona kuti nyange zvishwa ruma nemhaya vanga vari mubasa guru. Asi masvika pakudaita hatobatsirana. Ramba makadero. I think go for that. Sisi Roro, how was the New Year? New Year get say. New Year ina kiza. Dada sababu yake lazima tu wadada. Kuma kene jimuri kwere? Oh, right. Mambo kudra mombe pedo zvemujinga. Ya pedo. Ko kuma kuzi? Kunyuka kufara chako chaipo. Anozongopendwa ngefesi. Kwa ngoma yake. Awo. Ndikuzwa kufara kusununguka kunge. Right. Saka guys, chakubata zvakare pasikamushotera ndo papera New Year. Zvaita.